Tyara mangwanani, mbeu dzose mutsa. Tyara masikati, mbeu manheru. Mira kupupura, nguva yekucheka. Tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu. Tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu. Tichafara nekuunza misumbu. Tyara mukujeka, tyara pane pute. Usatye makore, basa ra Jesu. Basa richapera, minda ichachekwa. Tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu. Tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu. Tichafara nekuunza misumbu. Yenda nekuchema, tyara kuna tenzi. Kana nekushaya, kufaza kwedu. Kuti taripedza, achachingamidza. Tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu. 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 Tichafara nekuunza misumbu. Toda kutenda vana vaMwari, tasanganiswa zvekare kuti tive tinoenderera mberi tichidzidza kubva mukati meshoko raMwari panguva dzekunamata, tichinzwa kuti Mwari vanoti kudii. Ngative tinonamatira zvinhu zvatiri kudzidza mangwanani oga oga kuitira kuti Mwari vatiwedzere simba rekurarama upenyu hunofadza pamberi pavo. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nekuita kwenyu kunoshamisa. Mangwanani oga oga tinoudzwa neshoko renyu kuti nyasha dzenyu dzinenge dziri itsva. Imi munoramba muchitipa a fresh page yekuramba tichitangidza kuvhiringa kwedu kwose. Tinokumbira Mwari kuti nyaya yatakudzidza pamangwanani ano ive ichabatsira umwe neumwe wedu uchainzwa kutisimudzira nekutiswededza pedyo nemi. Tinokutendai muzita raMuponesi Jesu, amen. Tinotenda tichatarisa nyaya yedu yatoda kutarise nhasi inyaya ine chekuita nekugadzirira kufa. Kana paine chinhu chiri kutyiwa nevazhinji zvikuru sei munyika yatiri kurarama, kufa. Vanhu vakawanda vanotya kufa. Endi mukacherechedza muchaona kuti zvese zvinoitwa nevanhu kazhinji kacho zvine chekuita nekuchengetedza upenyu kana utano. Munhu anenge achivavarira kuti amborebesa mazuva ake kurarama ari panyika yanhasi. Daitaura neumwe tichingopanana pfungwa tikaona kuti izvo panyika panapa kana pasina chekuraramira zvinenge zvakatonakisa kuti utoti Mwari kana zvichibvira nditenderei zvangu kuti ndizorore. Nekuti muchaona kuti Bhaibheri rinobudisa pachena Jobho achinyora kuti munhu wakaberekwa nemudzimai ana mazuva mashoma azere nekutambudzika. Saka handizive kuti izvo pakati pedu pane here munhu anoda upenyu hwekutambudzika, nekuti Bhaibheri rinotopa assurance yekuti mazuva edu tiri panyika panapa, number 1 mashoma, number 2 azere nekutambudzika. Saka hapana zvatingaita nyange ukaita zvose zvaunogona kufungidzira kuti zvinokudzingira matambudziko muupenyu hwako, unozviona kuti unoramba ungori nawo chete matambudziko. Pauri kufunga kuti matambudziko akuzopera,
panenge pachitomuka mamwe matsva anoenderana nelevel yawave yekurarama. Saka upenyu hwedu ichokwadi sekutaura kunoita shoko raMwari kuti number 1 mazuva acho mashoma, number 2 azere nekutambudzika. Ende Jesu vachitaura pana Johani chapter 16 pavhesi ya 33, mukaiverenga ndoida Johani chapter 16 pavhesi ya 33 inotizvo, ndakareva izvozvi kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo nekuti ini ndakakunda nyika. Jesu vanototipa assurance yekuti izvo panyika panapa hazvireve kuti vanenge vasingationi. Patinopinda mumatambudziko, patinorwadziswa, patinosangana nezvipi nezvipi zvingatiwira, hazvireve kuti Mwari vanenge vatirasa uye hazvireve kuti vanenge vasingationi. Vanenge vachiona, but vari kutaura mashoko aya kwatiri hama dzangu kuti izvo tizive kuti upenyu hwedu ndehwekutambudzika tiri panyika ineyi. Tine nguva dzekufara, tinonamatira zvinoitika, mamiracles anoitika, minamato inopindurwa, majoys achiuya, but according to Bible kana richiburitsa pachena rinoti mazuva aya azere nekutambudzika, nguva zhinji nedzekutambudzika, nguva zhinji nedzekuchema. Zvinoita kuti vamwe vaite sekunge vasiri kusangana nezvinorwadza. Attitude yavo towards marwadzo, vakuziva how to respond kune zvinhu zvinorwadza. Kunyange vamwe vachingoimba rwiyo pese pavanenge vari rwekungochema zvinorwadza nekudini. Bandatizvo mangwanani anotimbotaura zvishomanana pamusoro penyaya iyi. Saka musoro wenyaya yedu nhasi unotizvo rufu runokosha. Rufu runokosha. Muchaona kuti izvo mukacherechedza nyika yatinorarama, vanhu vanokoshesa zvakaitiwa nemunhu achiitira vanhu. Munhu asati afa anorarama to the fullest sekutaura kwevamwe. Mumwe anogona kuonekwa sekunge afa achiri mudiki mazuva asati akwana, but variko vari kuonekwa sekuti ava vafa nguva yavo yakwana. Ende kazhinji munhu paanofa, vanhu vanowanzoda kucelebrata zvakanaka zvakaitwa nemunhu iye. No wonder why kana taakumakuva, taakunoradzika munhu, vanhu vanopanana mukana wemaspeech vachitaura zvakanaka zvakaitwa nemunhu, zvekuti munhu anga aripo asingazive munhu afa uyu anobva ipapo achiti chokwadi munhu uyu achemwa. Mamboona here vanhu kuwanda vanga vakaungana? Ndimazuva anobedza atiri kulimitwa kuungana nemhaka yechirwere chiriko cheCovid-19, but mukacherechedza vanhu vasati vakulimitwa manumbers parufu, vanhu vaiuya in their thousands. Pandaitomboenda pamagoogle kumbogugula largest gatherings emafunerals, ndaiona pachinzi vanhu vaigonosvika kuma3 million vakaungana parufu rwemunhu. Chii chiri kuita kuti vanhu vaungane vakawanda kudaro? It's because munhu uyu vakamuona aine value muupenyu hwavo. Regai nditaure mashoko aya ndichiti izvo. Jesu vachitaura pana Mateo chapter 16 pavhesi ya 26, Jesu vanoti izvo, nokuti munhu uchabatsirweiko kana awana zvose, kana awana nyika yose akarashikirwa neupenyu hwake. Jesu vari kuti izvo, munhu anogona kuwana zvese zvingadiwa kuwanikwa nevanhu vepanyika yanhasi. Munhu anogona kushandira possessions, material things, zvese zvinobatika, mbiri nechii zvose obva azviwana, but orasikirwa neupenyu hwake. Ende Jesu chirungu chinoti izvo, what shall it profit a man? Jesu vari kuti izvo, kana ringava business rakadaro ndo risina profit. In other words, Jesu ari kuti izvo, unogona kuwana mbiri, unogona kuwana value muupenyu hwevanhu, unogona kuwana zvinobatika zvepanyika ineyi, unogona kuwana zvose, but ukarasikirwa neupenyu hwako, then project yawakapinda chawawana bedzi iloss, hapana profit. Chiri kunzi kurasikirwa neupenyu pana pachiva nawaMwari, musarasika nyaya. Jesu haasi kureva kuti izvo munhu haazofi kana achinge ashayiwa. Ende nemashoko aya Jesu haasi kuti vanoshayiwa zvose zvenyika ineyi ndo vanowana upenyu. Ende Jesu haasi kutaura achiti izvo kushayiwa zvepanyika ineyi kunokuita kuti uonekwe nemaziso edenga semunhu ari kurana bhizinesi rine profit. But Jesu ari kuti izvo, value yeupenyu hwepanyika panapa inoshayiwa value kana tikazoshaya upenyu husingaperi.
arigenzokorera mashoko aya, ndatinini value yeupenyu hwepanyika yanhasi, ravati kana vanhu vachikuona vane value yavanoona pauri. Value iyoyo inoshayiwa value kana zvawaita zvese zvisingakuite kuti uwane upenyu husingaperi. Saka Jesu vachitaura vanoburitsa pachena kuti kuwana nyika yose asi uchirasikirwa neupenyu izvozvo ilosi pamberi pedenga. Ngaindiverenge panapa mapsalema 116 pavhesi ya15. Mapsalema 116 pavhesi ya15 tinonzwa mapsalema achinyora achitizvo, chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Saka musoro wedu wenyaya uri kutizvo rufu runokosha, nekuti kune vanhu vakafa panyika ineyi vakakosheswa ndufu dzavo, vakaremekedzwa even nehurumende dzenyika ineyi, vakaremekedzwa even nemachechi enyika ineyi, vakaremekedzwa even nenharaunda dzavaigara. Vanhu ivavo rufu rwavo rwakakosheswa. But panapa mapsalema achinyora ari kuti izvo rufu runokosha manje pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Ende regai ndikudze, pane dzimwe ndufu dzatakakoshesa panyika yanhasi dzanga dzisina kukosha pamberi paJehovha. Nemhaka yei, karenga Ezekiel chapter 18 pavhesi ya32. Ezekiel chapter 18 pavhesi ya32 munonzwa Mwari vachitaura kuti izvo handifariri rufu rwemutadzi. Kureva kuti munhu uyu anogona kunge akafa ari muchimiro chisingafadze pamberi paJehovha, but nekuti isu sevanhu hatina kuzviziva kuti munhu afa uyu afa rufu rwemutadzi, takakoshesa rufu rwake denga risingakoshese rufu rwake. Nemhaka yei Mwari asingafariri rufu rwemutadzi? Because Jesu vachifa pamuchinjikwa vaifira kuti iwe neni tiwane upenyu husingaperi. Saka kufa kwemutadzi kunoparidza losi kuna Jesu. Kufa kwemutadzi kunoreva kurasikirwa nemunhu akafirwa naJesu. Inzwai vanhu vaMwari, kana uchinge wapa upenyu hwako mumaoko aMwari ukafa uri muna Mwari, actually igain pamberi pedenga. Ndosaka Pauro achinyora achiti izvo, kwandiri kufa ipfuma, kurarama ndiKristu. Munzwa Pauro achinyora mashoko iwayo, because ari kuti kana ndichinge ndafa nemhaka yekuti ndiri mumaoko aMwari ndikafa it's gain pamberi pedenga, but ndikange ndaramba ndichirarama isarudzo yaMwari kuti anditendere kuramba ndichirarama. Ende muziva kuti izvo ndaimbobvunza vanhu kuti kana nhasi unganamatira nyasha dzekuti urambe uri mupenyu, denga rikakubvunza kuti iwe tokuchengeterei, ungave here nemhinduro inokonvinza denga kuti urambe uchengetwa nedenga? Because kune vanhu vari kurarama upenyu hwanhasi only kungoabhiusa nyasha dzeruponeso, ende havasi kuzviita vachizotendeuka. Hayo vari kuzviita voramba vachizviita kusvikira vafa vasati vagamuchira nyasha dzedenga. Saka muchaona kuti vamwe vacho denga rotoona zviri nani kuti uyu ngaagare apfuura nemhaka yekuti izvo haana chaari kuraramira. Inzwai vana vaMwari, kacherechedza Judhasi anoudzwa naJesu kuti kurumidza kuita nyaya dzako ubve panyika. Judhasi akanga agadzirira, ende kaverenga Bhaibheri roti izvo Satani akanga atopinda maari nechekare. Ndiye akaisa pfungwa yekuti Judhasi atengese Jesu. Iye Judhasi wacho agara aive nedambudziko rake rekudisa mari. Saka Satani anoita capitalize on the weakest point yaJudhasi, ndokumushandisa kuti atengese Jesu, kuti Jesu agourawa asina mhosva. But inzwai, Jesu aziona kuti munhu uyu atovhara decision yake, atosila sarudzo yake, anobva audza Judhasi kuti iwe Judhasi, ita nyaya dzako nekukasika ubve panyika. Kuna vamwe vanhu vachaudzwa mashoko aya naMwari, unfortunately munogona kusaanzwa, but Mwari vachaataura kuti iwe kana uri sewe takupa mukana wekuti utendeuke upe upenyu hwako mumaoko aMwari, but zviri nani uite nyaya dzako nekukasika ubve panyika. Mwari ngaatitire nyasha. Panzi namapsalema panapa, chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene. Ndofarira mashoko aya muchirungu. Bhaibheri rinoti izvo, precious in the sight of the Lord. Precious, rinoti precious. Munoziva kana paine chinhu chiri precious panyika panapa, chinhu chekuti munhu wese anoda kuve nacho.
Saka regai nditaure pamusoro perufu urwu runokosha, rufu rwuri precious pamberi paMwari, rwatingavavarira iwe neni kuti tipinde marwuri. Moziva kuti izvo kunyange tikataura dzimwe nyaya, kufa munhu wese achafa. Ende mapsalema achinyora anoburitsa pachena kuti kana munhu akafira maoko aJehovha, izvozvo zvinokosha pamberi paMwari. Muparidzi achinyora anoti izvo hakuna munhu ane simba pamusoro perufu. Saka zvazvinoreva ndezvekuti izvo kunyange ini ndikaudzwa zvekunzi ndaapedyo nekufa. Munoziva tekinoloji dziriko mazuva ano, unogona kuenda kuchipatara uchirwara, madoctors voita diagnosis dzavo, vobata kuchirwere ichi ndechakati. Vanozoita ongororo yavanoita yekuona saka nechirwere ichi munhu uyu asarwa nemazuva mangani. Vokutaura kuti iwe waane 3 months, iwe wasarwa ne 2 weeks. Nyangwe zvimwe zvitendero vanozviti vane masimba ekuona gomba kana vaswedera pedyo nemunhu. Ende vamwe vacho vanozviti vane masimba ekutodzingira gomba iri kuti riende kure. Ngaindikuudzei naMwari, hakuna munhu ane simba pamusoro perufu. Muparidzi anotaura achidaro. But nyaya inokosha panapa ndeyekuti tiite sarudzo yekufira mumaoko aMwari. Ndoda kuti ndiverenge zvakazarwa chapter 14 pavhesi ya 13. Zvakazarwa chapter 14 pavhesi ya 13. Unonzwa Bhaibheri richiti izvo, ipapo Johana achinyora anoti izvo, ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti, vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa. Inzwai, ndofarira kuti mabeatitudes ekuna zvakazarwa kana achitaura anoburitsa action inofanira kuitwa nemunhu kuti agone kubenefita from the blessing iri kutaurwa nezvayo. Saka action iri panapa kufa uchifira munashe. Hanzi panapa naJohn, vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinotaura Mweya kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovateerera. Panapa Johana ari kuburitsa pfungwa inokosha. Johana ari kuti izvo kufa inguva yekuzorora. Inzwai naMwari, kufa kwese kwatiri kuita nhasi handiro rufu chairwo rwatofanira kuvhunduka parwuri. Nekuti kune inonzi second death, vanhu vachafa vasiri mumaoko aMwari. Pari kumuka vanhu pasecond coming, vanhu ivava havamuki nekuti vakafira kunze kwemaoko aMwari. Vanozomuka pathird coming kana Jesu oburuka neNew Jerusalem. Ende pavanomuka ipapo chavanomukira bedzi ndiJohani chapter 5, Jesu achitaura vhesi ya 27 nevhesi ya 28. Munonzwa Jesu achiti izvo, vanhu vanenge vafa vasiri mumaoko aMwari vachamukira kutongwa nekuparadzwa. Saka irworwo ndirwo rufu rwatofanira kuvhunduka iwe neni. But rufu rwanhasi ndorwuri kunzi kana ukafira mumaoko aMwari unenge wakaropafadzwa, nekuti inguva yekuzorora pamabasa ako ose aunenge wakabata. Regai ndingotaura nyaya yemabasa zvishoma tibva tasvika panguva yekutinamate tichivharira chidzidzo chamangwanani anhasi. Vamwe vanogona kufunga kuti izvo nyaya yemabasa nenyaya yeruponeso hazvina ukama. Asi regai titarise panapa Galatians chapter 2 pavhesi ya 16. Galatians chapter 2 pavhesi ya 16 inoti izvo, zvatinoziva kuti munhu haaruramiswi namabasa omurayiro. Batai mashoko ari panapa. Hanzi naGalatians Paul achinyora anoti munhu haaruramiswi namabasa omurayiro. Asi regai ndiverenge Pauro mwechete iyeye, regai ndiverenge maybe mumwe munyori asiri Pauro, James Jacobo achinyora pachapter 2 pavhesi ya 24. Jacobo chapter 2 pavhesi ya 24 anoti kudi, munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa. Regai timboita setinodhumanisa mavhesi panapa. Paulo kuna Galatians chapter 2 pavhesi ya 16 ati izvo munhu haaruramiswe namabasa. But James akunyora pachapter 2 ya James pavhesi ya 24 ari kuti izvo munhu anoruramiswa namabasa. Saka vanyora vari kupikisanira
vanyora ava vashandiswa nemweya yakasiyana. Kana uri mweya mumwe chete wakashandisa Pauro ukashandisa James, therefore zvavakanyora hazvisi kupikisana. Asi regai tiende mberi titarise nyaya iyi. Ndoida kuna James pachapter 2 iyoyo pavhesi ya26. James anoti izvo pavhesi ya26, nokuti somuviri usina mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafawo. Inzwa nyaya yedu yabhalanza manje kana yasvika. James ari kuti izvo, pamunoona bhodhi isina mweya muri kuona a dead body. Obva ati sezvo tichitora muviri usina mweya sewakafa, zvazvinoreva ndezvekuti izvo kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka James ari kutsigira pfungwa yaPauro, because Pauro ari kuti munhu haaruramiswe namabasa. Rava kuti izvo munhu anobatirira mabasa emurayiro bedzi asingatende muna Mwari, munhu iyeye haana ruponeso. James ndobva ati izvo, ukabatirira pakutenda pasina mabasa woziva kuti hapana ruponeso. Vanyora ava vari kuti kudii? Vanyora ava vari kuti mabasa pasina kutenda hazviponesi munhu. James obva ati izvo, kutenda kusina mabasa hazviponesi munhu. Naizvozvo vanyora ava vari kuti mabasa nekutenda panyaya dzeruponeso hazvigoni kuparadzaniswa. Naizvozvo James ati papfungwa iyi, ati izvo semuviri usina mweya wakafa, nobva ati kutenda kusina mabasa kwakafawo. Wati James ari kuti izvo, kana kutenda kwako kukashayiwa mabasa, zvinongoreva kuti izvo kutenda kwako kwakafa. Chinoita kuti kutenda kuonekwe sekuti hakuna kufa mabasa. Handizivi kana tiri kunzwisana panyaya iyi, vana vaMwari. James naPauro vari kuti izvo, mabasa ndosaini yekuti kutenda kwako kupenyu. Inzwai vana vaMwari, hakuna munhu anotenda asina mabasa anoratidza kuti anotenda. John achibhabhatidza vanhu anoingwa nemaFarisi, ndokubva avabvunza zvikanzi, imi vana venyoka, ndiani wakunyeverai kuti munzvenge kuparadzwa kunouya? Saizvozvo bhabhatidzo kwamaitawo chiendaiwo munoita bring forth fruits worthy of repentance. Saka Johani ari kuti kudii? Ari kuti kana munhu achinge atendeuka abhabhatidzwa, anofanira kurarama upenyu hunoratidza kuti uyu anotenda muna Jesu. Galatians iye wataverenga achinyora chapter 5 anotaura pamusoro pe the fruit of the spirit. Saka inzwai vana vaMwari, hakuna munhu anotenda asina mabasa anoponeseka, uye hakuna munhu anobatirira pamabasa asingatendi anoponeseka. Saka nyaya iri panapa iri kuti kudii? Kana zvakazarwa achiti iye vakaropafadzwa vanofira munashe kuti vazorore pakubata kwavo. Vanhu ava vanofira munashe vakave nemabasa avakabata panyika ineyi vachigoneswa naMwari. Kaindiverenge vhesi iyi titsigire nyaya yedu yatiri kudzidza, Ephesians chapter 2 pavhesi ya10. Ephesians chapter 2 pavhesi ya10 panonzi kudii? Kaindiverenge neshona Bhaibheri randinaro panapa rinoti izvo, nokuti tiri basa rake, takasikwa kuti muna Kristu tiite mabasa akanaka, akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe maari. Panapa Bhaibheri riri kuti izvo, kana muchiona muKristu muri kuona chishandwa chaMwari. Munoziva rinonzi basa, chirungu chinoshandisa vari riri kuti izvo workmanship kana kuti craftsmanship. Pane a craftsmanship kana ichiitika, pane basa riri kushandwa, ende pane chigadzirwa chiri kugadzirwa ipapo. Chinozoti kana chapera, number 1 chinoparidza unyanzvi hweagadzira. Number 2 chinoparidza the power of creativity kana kuti the power of imagination yaagadzira. Saka kana uchitiona isu maKristu uri kuona vari kushandwa naMwari. In fact Pauro panapa ari kuti izvo, kana uchida kunzwisisa kashandurirwo kanoitwa munhu naMwari kubva mumabasa akaipa kuenda mabasa akanaka, unofanira kucherechedza muKristu ari pedyo newe. Right, it's a challenge kune wose anozviti muKristu, nekuti unofanira kurarama zvinoparidza kunaka kwaMwari.
chinoita kuti vanhu vafarire kutenga product yako, its because vakaona unyanzvi paproduct yako. Chinoita kuti vanhu vafarire kusapota business rako, its because vanhu vanenge vaona perfection nekurevesa nekusava neutsotsi pamashandiro ako. Saka imi maKristu musaparidza message isiriyo. Musaita kuti vanhu vafunge kuti Mwari agoni kubika makarita zvakanaka. Musaita kuti vanhu vafunge kuti izvo Mwari agoni kushandura vanhu kubva muzvivi kuenda mukururama. Panapa Pauro obva anyora obva ati izvo tiri basa rake, takasikirwa kuita mabasa akanaka. Ngaindikudzei, ukaona semunhu usisiri kuita mabasa akanaka, woziva kuti zvawaakuita handizvo zvawakasikirwa. Takasikirwa kuita mabasa akanaka. So pamangwanani ano toda kuti tinamate tichivharira nevhesi iri. Bhaibheri rabudisa pachena pamusoro perufu rinokosha. Panzi naJesu vakaropafadzwa vanofira munaShe, nekuti izvo vanozorora pakubata mabasa avo nemabasa avo anovateera. Inzwai vana vaMwari, zvakazarwa 22 vhesi ya 12 inoti izvo, tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Saka inzwai vana vaMwari, reward ichauya naMwari pakupedzisira ichange yakazendama pamabasa atakaita. Kana uri munhu akafamba mabasa akaipa, then Mwari agoni kuriwata munhu iye nekumupa upenyu husingaperi. Asi kana uri munhu akatendera Mwari kuti akubike, akugadzire, akuvezeveze, akuroverove nekasando, akunatse, Mwari pakupedzisira ari kuzokupa mubayiro weupenyu husingaperi. So panguva dzino toda kuti tinamate titi Mwari tibatsirei tife rufu runokosha. Usanamatira kuchengetwa mukati menyika yatorarama kana usingadi kupa upenyu hwako kuna Mwari. Paulo anamata kuti Mwari ndichengeteyo, kumbira kuti Mwari anyevenutse mwoyo wako ugone kugamuchira ruponeso mukana usati wavharwa. Ngaindikudzei vana vaMwari, mukana unogona kutovharwa uchiri kurarama, but usazvitendera kuti zviitike. Iti Mwari ndibatsirei, toda kukumbira kuti Mwari mundigonese kana ndichizenge ndichifa musati mauya, ndife rufu runokosha. Usaite nharo nemweya mutsvene, usaite nharo nembezo dzedenga, usaite nharo nesando dzedenga. Mwari pano kuvezaveza, Mwari pano kurovareva nekasando. Mwari ari kugadzira product ichaita kuti vazhinji vaponeseke, vazhinji vasimudzire ukuru hwaMwari, newewo ugone kuwana upenyu husingaperi. Kwanzi naJesu zvinobatsirei kuwana nyika yose asi uchirasikirwa neupenyu hwako. Rufu runokosha vana vaMwari, rufu rwekufira maoko aJesu. Ngatinamatei. Tinokutendai Mwari kumusoro kudenga nenyaya yamataura mangwanani ano. Tibatsirei kufa rufu runokosha. Kana mazvitendera kuti zviitike, hakuna unoziva musi waanofa, uye hakuna anoziva chichamuuraya. Vamwe vakatanga kutya nekuti vakanga varwarisa, asi vakazomuka panhoo dzeurwere vakasimba vakafamba zvekare. Vamwe vakafa tori neconfidence yekuti nguva vachiinayo. Saka isu Mwari nekuti hatizivi uye hatina simba pamusoro perufu, chitibatsirai kuita kwedu kwose kuve kuita kweuchenjeri, kwekuziva kuti kana tichinge tafira maoko enyu tafa rufu runokosha pamberi pedenga. Nyika inogona kupembera mabasa atinogona kunge takaita akanaka mukati menyika yanhasi, asi zvikaitika imi Mwari tisina kuisa upenyu hwedu mamuri, then hatina kufa rufu runokosha. Tinokutendai Mwari, tinokutendai. Ivaiwo nesu mukurarama kwedu kwose, muzita raMuponesi Jesu tanamata. Amen. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro cha Mwari, vanokunza Jesu nemaropa enenge, vari kupindamo Jerusalema ja, vasamange maropa enenge, vari kupindamo Jerusalema ja, maropa
basara Jesu bamwe babo bakiri baduku bakanzwa zitsitsi take maropa bari kupinda mu Jerusalem aja wasangane maropa bari kupinda mu Jerusalem aja maropa abo bakanzwa zenjadamuto Jesu akaba paranyararo kuzorora moyo maropa bari kupinda mu Jerusalem aja ne maropa bari kupinda mu Jerusalem aja maropa wakaitamu basara Jesu wakanakukana pakanaka wachafara narini ne maropa bari kupinda mu Jerusalem aja ne maropa bari kupinda mu Jerusalem aja maropa waponeswa wamila panyanza chitema kufa cheseja pera rufaro jenarini maropa bari kupinda mu Jerusalem aja wasangane maropa bari kupinda mu Jerusalem aja maropa bari kupinda mu Jerusalem aja ne maropa bari kupinda mu Jerusalem aja maropa basambo